uya undibudire pachena kuti tiri tese here. Trish, ndinozogara kuti taurisa batsirawo kuti ndizive kuti Shingirai gogoda achiri kundida here. Shingirai, wanzwa zvataura avo ndiani wako? Ndadzimai wangu. Ndadzimai wako. Wanzwa here zvawataura? Ini mukadzi wangu ndichiri kumuda. mirai baba ndiredo ndakubvunza pamberi penyu changamire kuti chinonzi kuda mudzimai chii kana mugere pamba kana kuti chinonzi imba yebaba naamai. ndoimba yemukati kai andiba muno wakaimba kana mukati kateni rumu pane bedroom ade bedroom munoitwa chii ibonde saka iwo hanzi kuti mukadzi uri kumuda kasi mukadzi ausiita bonde naye ndizvozvo Bonde ndaita naye. maita asi hamuchaita rakapera. Pane zvakaitika kuti mukadzi ndakamushaya pamba toti ndikutosangana naye nhasi mudare munomu. Wakamushaya bva waita sei? Mukadzi akabuda pamba ndakatonyoripota takatsvaga svikowo azondimhangarirawo kuti chiri munoda here. Apa wamutsvaga kuti kuhama dzacho mese mandaifungidzira kuti anogona kunge akaita sei akaenda. asi ana vabereki Vabereka anawo vari kutoziva nhau yacho. Even maaudio nditotore maaudio ekumutsvaga kwandaiita tichitaura nehama dzacho tigone kutsvaga kuti munhu ari papi. apa chakamupa atisi chii ndoona kutsanangurira kapozi apa munhu anongereka nangonzi atisi ya pamusoro zvakaitika muri muna September mukadzi wanga akakumbira kuti ndaenda kubata maoko kuTabix kwasekuru wavo kwaberekwa amai vavo vakaenda vaenda kuTabix vakaenda kurumusi wemande vakadzoka apa unaona takaita kuti atisi andinotaura kuti zvakaitika kuti azotiza tasvika papoindi yacho. Vaenda ikoko vakadzoka kurumusi Saturday ndabvunza kuti ko madzimai anga achiri kubata maoko chete here ikoko zvikanzi aiwa akadzoka ikoko musi Saturday. Ndobva ndafonera tete vavo vanhu vari muno nai tete ko mukadzi wangu asava here kumba kwenyu vanogara muDarweni zvikanzi inini ndakatomuona akandifonera kuti tisangane tikasangana naye paLuxury. Vasangana paLuxury mukadzi wake akatokwira bhazi rokuya kumba asi akakwira bhazi raiva nekukaranda. Zvino kunoka hasati asvika angu akuna namandi handichaziva kuti mota yakakwira yakaita accident here kana kuti chii. Tese takatanga kushupika kutsvaga munhu kuti ari kupi. Wamusi wechina manheru ndopa akazosvika madzimai angu. Ini handakwanisa kuabvunza kuti ko muri kupi uyezve uku makasumuka musi weSaturday kutadza kusvika pamazuva ese aya 5 days munhu ane murume asingaudzewo murume kuti ndazotadza kuuya ndaenda kwakati uyezve wodzima foni. Ndakabva ndataura natete nai tete makambobvunzawo here muzukuru wenyu kuti pamukamukwidza bhazi akazoenda kupi kuti atazosvika kumba kwangu. Tetewo vakati ndichataura naye ndibva ndaufonera kuti sekuru kwangu abva kubata maoko. Sekuru mukadzi wangu paakabva ikoko akazoita mazuva asina kusvika kuno kumba. Ndiri kukumbira kuti muabvunze kuti ko chii chanchabata. Madzimai anga yapamba ini ndakazobudawo ndichienda kubhindura ndobva wasara ndobva abva pamba. Pandakadzoka ndichibvunza vana kuti ko
amai venyu vari kupezvika nzoenda kuchechi wangori musechina ko zvinoba akaenda musechina ini nhasi ndadzoka Saturday vachiri kuchechi here ndipandakatanga kufonera ana baba ana atezvera wangu kuno kumadzimai angu handisi kuyaona chimira kashingi pa mubvunzo wabvunziwa nachangamiro waunzwisi chakaita kuti atize chii because apa kwese kwakutiza kwanga atiza ka chakaita kuti atize asati atiza amusati ati munhu angobva bamba ngonzi angobva pasina chai chikonzero chaita kuti aite sei because apa kutora kutotiza apa anga akutoita sei akutoita saka tichibudza chakaita kuti atize chii indoona kuti chakaita kuti atize kusamubvunza kwandakaita kuti wanga uri kupi titaura nanatete vake tivataure naye kusvikaita kuti atize pamba mukadzi akutaura kuti murume handina bonde rangu handina mubedroom bonde rakazoshayika mushure mungaita mazuva aya asipo pamba chikonzero saka uda kuti agarire iwewe asina bonde taida kuti titaure nyaya zvidiki zvacho zvokuti atize zvaida kana mbuya wako kana atete handiti mobva mataura pa2 minutes robva mapera ipapo asi nhasi uno bonde apa hapana kapa asi uda kumuchengetera usina bonde naye anotiza iwewo kurega sei kumupa bonde ndomupa asi kwaakumba ukazomuwanira kuye ndokwakwa nomurume wake waukamuwanira kuye ndokwakwa nomurume wake ukapaona sei tikata kuti ndadze kumupa bonde ndataura wani kuti aiwa chakaita kuti utadze kumupa bonde chii akaita 5 days asiri pamba nisaiziva kwanga inini panapa ndinogona kuita mwedzi ndisina kupa mudzimai wangu bonde asi nichigara naye izvozvo nokuwirirana kwedu ko iwewe uyu pamwe waimupa zuva rega rega ya ndosati kuti imimiwa tese tiri arume mukadzi wako akabva pamba asina kukuudza kuti akuenda kwakati utora mazuva asina kudzoka asina kukuudza ukasvika iwe unongoita naye bonde here usina kuziva kuti anga ari kuti mukadzi wangu inini haachaenda kuona amai vake kumusha kwandikamutora haachaenda kuona sekuru vake vari apo pamashops apo kwandikamutora akauya ndomubvunza kuti waswera sei kuna sekuru vako handichakupa bonde ndizvo ndozvauita kai angaende here kuti akangobuda achienda unotaura kuti tanga wandiudza pawaswera ukamira ndokuti ndikupe bonde ndozvauita kai ndiri kuti ini anoenda here kwaanoda inini murume wake ndisingazizivi naye mai takatanga kuvhura makuru kuona kwairi kudzoka zvinenge kudzoka futi kwadaita chakatanga ndechekuti baba vane nomwe mudzimai pano zvikanzi nokuti iwe mudzimai hausi kubereka vana chii kakomana tine vana vanasikana 4 saka takutsvaga mwe mudzimai anobereka mwana chii kakomana takadakota zvamafunga ishe mufunga yakatanga kugotora musipeni 15 kana kusiya mwana kozoita aripo izvezvi ane mwana wemusikana afanana mune wangu 4 aivautanga mhanza yaukapiwa naMwari unoiramba unoti Mwari makandipirei mhanza handisi kutuka toda kupanana mufananidzo unoiramba kuti mhanza yeMwari makandipirei handizvide ndozviri paurika mwana musikana ndowakutsvaka kana anga achamuwana wanga uchaita sei ora sika zvekuroora dzagara dziripo murume anobvumira kuita vakadzi vaanoda kwete kuti ndoroora nokuda kwokuti ndikuda vana vakati taurira uyu kuti ndiri kuda kuroora vakadzi nhamba yandinoda ndiri murume wako ndopauri kai kana dai akada kuroora vakadzi 10 asi uyu anoda kupinda mumba panoda bonde ini handisi kuramba kumupindira mumba ndiri kutaura pakatangira purobhuremu yekuti ndisapinde mumba mukadzi wanga akaenda kubata maoko akakwidzwa bhazi naatete wake kudzoka kumba akatadza kusvika kumba tikamutsvaga pafoni akadzima foni anga ari kupi ndikabvunza atete munozvionawo zvinoita kuti musha usimbe here zvokuti munhu anoenda kwaanoenda wodzima foni toshupika isi kutsvaga mumota murodhi mese mukuti ko mukadzi wacho ari kupi mota yakwira yaita tsaona here kana kuti handiti wozopedza 5 days wozoya pamba asvika pamba ini handakwanisa kumubvunza ndakabvunza atete wacho bvunzai muzukuru wenyu sekuru bvunzaiwo muzukuru wenyu kuti kwanga ari kupi akagogoda
pakuenda kwa mai kutabi makavumira hongu kubata mauku kumbuka maku watsageiyo vadzoka kuTabex. Ndafona Tabex vatokwira bhazi rokuya kuno kukutadza kukurushinga vatonzi vakwidzwa paLakishari muDarwen kuya kudzoka kumba. Handi kumba kwacho havana kusvika 5 days. kagogoda kutaura kwako nyaya iriko kuti mudzimai uyu ukamubvumira unobata Maoko maoko asi mazuva ekudzoka mukamapanana here akatodzoka asi anosvika kumba. anosvika kumba saka panapa taakubvunza mudzimai kuti kwewewe pauri kunzi hauna kusvika kumba nenguva weweiwo kana kuti maamuri kupi? Ndakabva kuTabex. ndati Ndati kumba kwamunin'ina wangu. tanzi ndandiri kumba kwamunin'ina. Unoenda here kumba kwomunin'ina wako usingandiziviso kuti wakundika kudzoka kumba? Ndakumboenda kuona munin'ina wangu. Kumusha kundakapedza kuenda 2019 kuti ndizoenda gore rapera. Mairambidzwa here? Kuti wamuti andipawo $3 yekuti ndati ndoona mairambidzwa here? Mairambidza kuti anoona kumusha paakazoenda akakusvika ndosaka akadhonza mazuva achiona vamwe. Uku Tabex kwaari kuti akatora mazuva akadzoka akaya muDarwen akakwira bhazi rokuya kumba. Uri kunzwa nyaya yacho? Akatokwidzwa naatete vake vanova vari munomu achinzi adzoka kumba. Takasvika takatsvagwa kurushinga. avavo ndamai guru kana ndamaini yova mukadzi wenyako pamusoro avo amai vanenge muri kusimudza ruoko muri ani zviya vari kutaurwa nakagogoda kuti maiziva nyaya iyi mungangotaurawo zvishoma nani muchidimbu musatenderedzwe musoro nevana vadikawo shefu ndakakuti nino akakwira bhazi kana kuti ndakakuti akasara namusara pavana namai vake vakazoenda kumba kwamuno musandishandise babano Makati akakwira bhazi. ndakatakwira ndamusiya kuda kutokwira bhazi vakazosara handina kutaura nezvarava zandidaro Asi handira kufonera tete nchiti muzonyanya. pamusoro hamupindurane muno makundongana nyaya iripo pawakafona zviripa akazekangani zvakwana amai tanzwa zvanga tichida kunzwa pasamonapa zviri kunzi izvo uchiri kundida here tipedze kutaura Ini mukadzi wangu ndiri kumuda ndataura wani. Ndadambudziko nani. Plazana kubvunza zvangu sorry. Tikatanga kuenda kuTabex nekuroora mumukadzi chikatanga pazvinhu izvo. Kuroora mumukadzi. Mukadzi atova nemakore. Titori nemwana anenge ane 4 years. Vaitogarisana, vaitogara vese. pamusoro Ndakaroora mai vanje. zvakwana zvatanzwa amai ndofunga ndimi makwira dare imi muchiti munzwa kumurume wenyu kuti achiri kundida here akupindurai sekuona kwataita isusu iye ataura abvunzwa kunzi pacho chaipo pari kuita wewe kuti zvitadze kufamba ataura iye akati inyaya yekuti makabva uko kuTabex kunova kumusha kwenyu achifunga kuti mimi muchangonanga kuti kumba imi mobva mazokumira pakati avo obva maita 5 days obva mazoenda kumba obva zvamhakira manje obva zvashayisa bonde riya hamuri kuda imimi namataura emuchiti chinonzi mukadzi chii dare rakaona kuti ibonde manzwa here kuti ndo changa chakahakira murume kuti asashayire kukupa ibonde apo mwana ndivano mbomirai uyu mwana makombe Muzukuru wedu. murume wenyu ati iye anokudai achiri kukudai asi nyaya yebonde iyi yanga inyaya yekuti kunonoka kwamakaita kusvika kumba Musoro inyaya yekuti haagoni kutaura chokwadi. Ndikada kukuudza ini tenge tinogona kuswera changamwe. Ndakashanda foja. Ini ndindaenda kumunda. Handina mugova ndakawana. Takachaya zvidhina 36,000 zvemari icho. Handina chandakawana. Asi mumwe wangu akapiwa chi. Kumunda chaiko ini ndine vana. Handina basa randaibatsirwa. Kana huni ndinotobata demo chienda kutenga namusanga.
ndakabvunza kwatorwa mari kuchigayo chemafuta ndakabatwa ndakarohwa pakazara vanhu pavanzi handina kana mumwe chete akandibvunza kuti kochii chamaroverwa kana kuti kotoona kuzvimba chii. aiwa varume wenyu vataura kuti ndiri kukudai kwasara ndini kuti mutipindure. Ndo zvandakuchidza kuchitsanangura kuti aiwa mutsanangureka gumbeze rachoka randipurira changamira randipurira pamusoro yamai imi makauya muchiti mini ndiri kuda kuti mundibvunzire murume wangu kuti achiri kundida here. Murume akati iye zvechokwadi ndichiri kuita sei chiri kukudai obva yadzoswa kwamuri izvino maakuti randikurira muri kureva here kuti hamuchada murume. Saka makataura muchinosunga kuti dare rinosunga murume wenyu auye muno mudare muudze kuti hamuchamuda. Ndandifungudzira kuti pamwe tinogona kutaurana tichivinzwanana zvino kana vari kuramba vachingonditi inini chita ndine mhosva ivo ndivo vaitondikanganisirawo. Vati vanokudai murume wenyu handindomubvunzwa mati tibvunzirei kuti achiri kundida here. Murume akati iye hongu ndichiri kukudai obva yadzokwa kwamuri imi makati zvandikunda. demukangogara marambana kumba hazvirambidzwa. Ini ndaitokumbira kuti dare daraibvuma maodhi ekutsvaga kwandaivaita ndinawo ndichitora aiwa pamusoro gogoda ndofunga tanyatsoona pane nyaya kuti amai avo kuda pamwe nekugarisana kwamainge muchiita kumashure tingaswerere tinotoswerera tichida kuzviziva zvavanga wakatiwo vachida kuti uye muno uchitaura kuti uchiri kuvada here iwe ukati mukadzima wangu ndomuita se ndomuda wazopinduka zvakare vakati handichakuda. Ndizvo here amai? Handizvozvo changamira. papapa manga muri kugara kwabe kwake matanga kusangana nasi panapa kuti kakuti mboendai mese muone kuti uyu anga akagumbukira chete kuti ukanonoka kusodzi zvinobuda. Saka amai apa zvokuratidza kuti mapfiro yamakaita muchizonodaiwo yaungoratidza kuti manga matogara muchisada murume. Chokwadi chakubatika nouyo kuti kunonoka kukakonzereswa noumwe munhu ndo zvakuenda zvinomuchinda pamusoro ichangamira ndiri kukuulo zvangu murikona nyaya iri apa ndokumbira kubvunza vanhu 12 kuti wakapesera kuita bonde rini. I'm coming to my point. Wabvunze kuti wakapesera kuita bonde rini. Tipindireyo mubvunzo wekubvunzwa September pano wapa wakabuda September rapera muchinzwa. Saka iyi nyaya yekupesirana iyi yakauya mumashure from ndikuona hangu I'm just listening. Right. Vakazotiza but bonde already vanhu ava vasina chi bonde because baba mudiki havana wane chi mukadzi wechitrue. Right. Ndikakuratidza kakubata kuti vanhu vanenge vakurasika nyaya ine madzimai angu takatopedzisira kuonana muna September pavakabva pamba nanhasi havasati vadzoka pai pamba vari kumba kwavo handiko ini mapindiro gaichinzwa kuti hadinzwe inini chete ka tinoona zvingoenderana naye mai ndizvo zvokutaura zvaSeptember varinyemba mazuva aita gore changamira pasina bonde pamwe pacho ndakatombengeta toti nini kudemba mangu akati haundidzinge pai samumba waingo yakurara chete vachingorara vakatopfeka kutanga ndikambotanga ndichishingirira uchito pamwe kazoti uko ndikugwarirewo nechansi mapfeka
tinobikirwa sadza wakatotisiyaumba kwani pakwavo achinganzi aenda kumurume avinga murume manjongo anochita gore iwe mukadzi usingamupebongwada kuti ararame sei mukadzi wako uyezve ararame nei andinoita gore tikapesana muna september handiti mushure monge anonoka kudzoka ndopa takatadza kuita bonde tikati handikwanisi kuita bonde newe ndinotanga ndaziva kuti wangori handiti september ogore rapera ndopaano akabva azotiza akauya kumusha kwavo ndikafonera kumusha kwavo handiti saka apa pese apa ndaikwanisa kuita bonde naye nokuti hasi kumba kwangu kuroora mudzimai kana waona zvakuremera ndambonzwa uchiti atete nyaya yako yokunyimana imba iyi yomukati ukamboiripotawo here uchigadzirisana naatete iwe ukanga wakufarira imba diki wakukanganwa imba hombe inowaika kubvisa mugota wazvinza mukomana kana uchinge watora vakadzi vaviri hanzi chengawo semanhanga hapana risina mhodzi amai avo nomhurina wavo wanzwa vana vanokwana vatanzwa 4 urunza wakufarira chinhu chauri kuona mumvura zvobere zviye kana ukambonzwa poemu iyoyo mbuku kuti gandisiye chiri mumaoko ichi ndibate chiri mumvura ichi namusiro wako kutowira mumvura mukadzi uyu ukabereka naye mhuri izvi tikazoita go back kuna nate zvaro padzimwe nguva hauna chaukabvisa asi kutoshungurudza mukadzi kumunyima bonde raakawinga ndiwo ukatomutuma kuti abude mumba ndiwe nokuti wakamunyima zvaakafambira mumusha mako haana kufambira kubika sadza asi akafambira kuberekera mhuri wana 4 ndambobvunza imimi muri kutaura imimi kuti mukadzi wenyu imimi akatadza kudzoka pamba penyu imimi manzwa kuti auye akwira kubva kubhindura kweumba kwenyu otadza kusvika pamba penyu opedza 5 days kwete 2 days asina kusvika asina kufonera foni anayo asina kana mbokufonera kuti ari kuenda kwakati unonzwa oseri saka izo 5 days ndozavanyatsoona pagore ranga usingamupe bonde ndaimupa bondeni kutsvaga kuda kuoka zvakutaura panoku uyu muzukuru wangu handiona anondidhirira azouya mukadzi wake ndakamushedza baba anoku ndichichema ndimubvunzei kuti ndomuchemera kangani kuti musha ana 4 uya kuno tokugadzirisa anzimi matete uyai kumba ano mumwe mukadzi kahaona anati hama dzoko haachadzinda musha pachivanhu chedu kana kwasha uya anditi anouraiwa rongo rehuku wongozumburwa yese ijai akati atete handina mari ndikati ndo zvinoitwa zvikanzi ndaisingazvizivi ndiye asikazivi rongo nengoba kati ndipe 5 dollars ndakaneta kuifonera handipe apaja rongo apa kuti $5 idzoka ishandi pamusoro yedani kangutaura mudzimai wangu atiza pamba apedza mwedzi akadzima foni miraika ndazwa wachiti handizomirirai papa ndaida kuedza kubudisa poindi mira nopoindi yako mukadzi uyu ati hachada iwe unoti uda uchiri kumuda usatipedzere nguva amai kana musada murume mimi munomugupurura mambo mudare mamambo munobvisa $20 kuti aiwa zvaperera pano chete havana chataura andazoona kuti kunyima mukadzi bonde kunoda kuti urambiwe kuchiri munda zvagara zviripo baba zvagara zvirika zvakatorongeka ayo hazina kurongeka muningina urikuzvironga wega nekuti vakadzidzi vako ukuzvironga wega hazina kurongeka unoziva red card sokuiteka seuna mirongo red card yakuda
unomuudza kuda shingi Matambira mari yenesa pereka kwa mambo. Ndio gani? Wairani na kumwangwara mpiro mashoti ndarambwa Mukano mari yako uende nayo ko. Ndio. Ndio bali ta kutoka. Kita nopera wedo kwa muri kitego. Kuni zaidi kuda kuva wametofana moto kaisa Mungu. Nzipindia. Tasingabvunza zvamuchitaura. Taita daranga chikungotiridzwa kuti mapirana si mashoko ashoko. Kuenda kutonzwa kuti zvizvo pamaenda unoudza naye pamwe wangoenda wasvika pani. Aya iye ndiye anoenda ikoko asi ngataura zvatiri kunzwa. Simuka uende mari yako. Rako iro. Rozi mukomana nyaya yekunyima mukadzi bonde ndarambiwa katichinzwa. vana kutubvira iziva daenda vanyima ungadai vakaiziva kuti ndanyima mukadzi bonde angadai akaenda Chiwauza iwewe kuti wazizivi. Warambiwa. Pamusoro ngatiite mnyararo. matoto emukadzi rasiya ndapiwa pinduro rasi Pamwe mukomana kana anozozvitaura kumbonzwawo kuna baba womunhu. Pamusoro inyangu chokutaura handinaki. Nombe. Pamusoro Akakuwara baba. Chokutaura hangu handina asi ndachikukumbirawo katondoka munyaya nemhuri iyo ipanze. Kuda kuti nyaya idzodzi dzitombodziziva kana musha medu kuti vanhu vari kunetsana. Kana ndichivanyepera vanogona kutaura kuti pane vanewo vakaudzwawo mufemili medu. Iyo amaini. Ivo maratidza sababa ndozoita baba vanogona kubatanidza chi mhuri yavo. Kana pashaika tete kana kuya baba unenge wautomira sababa. Saka uchikumbira endai mumbozvita Kuna baba. mazoya matudza kuti mazvipedza sei. Ndaenda panzvine mhuri amainini nemunenini ndambozama kuedza kubatanidza mhuri idzi asi amainini vanenge vatsika madzika Vachiturudii pakutsika madzika. hanzi hazvichaita Amainini varamba kuti ainini hazvichada. saka nangoona ngoti vanhu vangu vakangozvironga akazvironga isatombokuti mambonotaura kumba nemataura kuti titi hazvinonge zvaronga kozena mazogara kumba hazvinaonzi vaiva vazvironga zozvimba vanomaona taura kozi tiri ipapo tambotseketudzana kuti musha washauta Saka tasvika pamapaona masunga
Makasuma ndio. Kupuro nosara mudani drama tunaona kuti tunaenda aiwa uya pana chake apa mwana wako mukulindura mambo rinosara mudare munokuitira vanhu ava vaviri ava mangwana togona kuvaona vari vese vakatsoka muno uya achitaura kuti ahona ikanda anayo kundiramba uyu asi kuti sinoziva patinofamba navo iwevaho pasivi unondora changamira ndovarambiwa aitwa kumushani padhora kari kuti Dora vandituma vaye yamusainambo madhora rako apa guku Mnakuona baba ile tete watrishi dano natura nemuzukuru mariona ndaruona hangu but handina kugutsikana vana vadika iye muimano havachadzokera haipindiwe inini mubereka ndapindira komenda ane vana 4 musha avakana mazoona mazvigamuchira undozviripo zvanhasi asi mangwana takudzai kuti tiri kuvaona mangwana vari vese Proud azouya, proud Tamira azouya. Baba muri kuba. Wana waru. Trishi ndio kuzana mambo. Vambogara pasi semhuri basi pano mwana anototamba tatatouraya zvamahwana kuti kana kuenda unoroorwa kwacho amai muchazoita rinhu mumwe muzukuru anosvika pasaizi iyoyo esmati kutaura neiwe next kuti uda toende kumba kwenkazi unotaura nevana varume anozati kungazi unobatwa huku saka uzvita rini aiyo iyo unopimiwa kaimuparamovafanira kuti kana vatonzi vabereki unovaziva kuti aya kundazoendesa mombe kwana atizvo ndati mukadzi wangu adzoke bhozi mubereki hapana paanokusoka kuti wazina kutorerei mukadzi bhozi mukadzi ndiwani wasununguwana changamire papaona usabude usati wapedza wagasa nyaya pamusoro changamire ndine mwana akaita atsaona kunotora izvezvi akafa panzvimbo kudiwa statement rangu ini andi randirogona kupa kuti nyaya izopinda mukoti nezvimwe zvida ngofambirwa mapepa acho ndanga ndinongoti ndikangomhanya ndongodzoka ndanga ndikumbira avatokeza wakamusha wani handisi kuramba vazikuyakatofanganeta sei sana ndokatsika munhu aiwa handisi akatsika munhu ndiani panotsikwa munhu anopa statement ndiani iaccident yakaitika mwana wangu akasvika vakarovana nenenge akakatwa nemunhu aingani vaita se ndobva afira panzvimbo saka mumwe wacho akakuwara
aizinakwanisa kutaura mbichai saka ndiwati kunzi uyai naye tinzwe statement nekuti nyaya ipinde ko iyi saka ndandogona kungoenda ndanditora nguva yekuti ndikaendawo ndogona itawo 2 days 3 days tichitaura nyaya ipi ikoko saka ndandiri kutaura kudaro fanenge ndakaenda kumashure kubva ndaona ndikaenda ndisiya nyaya iri kunokuita isati yapera kuno saka painopera itokundira unaizvini ndazvinzwa rega ndione toende kunondota sei usatenge kuti ramwira ndi wozi mushande wani zidowaka musha wako asi toedza kukubatsira uzati zvakafanira kuti kunzi kuenda andati tori pana moonenda mese utonorara kuyo zvanhasi mangwana omuka uchita zvaunoita sei basi nyaya unenge waita sei waratidza chiro dzati uri kufunga okutaura ruzhinji here rega nditi muse chipiri regai musi wacho unokwana kana zvaramba taakuita sei tatambedza da kuti tigadzirise but tikuona kuti hei asaudzonzi amaenda amaiguru kungozi nomukadzi ari kumba kuti usauye nomukadzi wepati ko zvino zvava nemusha wakati vandoda uye unogara ipapa iwe uita kuti hausingapiri patachigara pamba papi unowaita sei statement yakatsika munhu rakatsikiwa here ndosaka ndazvishairira kakuti aiwa pamusoro zvechokwadi izvo kumapurisa nguva iningi naye tisingaenda kunotora tichitodiwa kunotora dare rinogona kungoti pamwe ari kutaura nhema asi chokwadi totodiwa kunotora pari panyaya yemastatement anenge achitodiwa zvoshuwa asi manje tikutaura kuti isu yedu yatinayo muno iyi yanhasi chakakosha chii kupedza apa achizoenda uko achisvika uko achiripota kuti ndandiri mudarira chifi ndandino nyaya dzakadai otanga nyaya dzake ukopedza pakakosha ndopapi pougadzira musha wake nokunotoni kuno akatofa kunzewo kuti agadzirire mwana mupenyu nhasi vari kufamba vasara pakakosha ndopapi ndiwe baba zvakakosha chiitai zvamukuitawo musi wa7 njo pamusoro endofunga changamiro wamadzidzisi wakupai ini ndimuchaziva kubhalansisa chii zvenyu ndofunga ndipo chete muombera dare For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.